pamusoro wemhuri iyi mhuri yekwani Kata. oh avhesa zani macheka nagurure alright saka tinozvitenda zvazvinhu zvakanaka aiwa kana kana masvika pana chiremba ka handidi vanhu vanotaura nyaya dzani dzenyu nyaya dzenyu dzinofanira kubudiswa nana chiremba munogona kubhadharira mari yenyu mahara handiti ka isati kudzorerei mari ndo zvinotaura dare saka kana masvika mudare makutanga kutaurira na chiremba zvokuita ndinopopota ipapo siyai wana chiremba waiti dare rani rawo zvakanaka panapa padi vanotemana nematemo hapadivi zvakare vanotukana kana vanonongedzana nokuti matadzirana muri kumba kwenyu uko mukaitirana zvamaitirana panapa pakuchidiwa kuti anonongedza munhu ndichiremba handiti anonongedza munhu ndiani ndichiremba kwete imimi kunongedza masimba ekunongedza hamuna anofanira kunongedza munhu ndichiremba akasanangurwa namambo kuti anongedze chi munhu pamusoro pematare enyu nai zvakanaka siri zvokuti muchasara muine nyota kana kuti nzara nyaya inopera zvakadini zvakanaka vashereketi varipo pakati penyu apa vanoshereketa vachishandisa vamwe vanhu varipo pakati pani penyu zvavaripo pakati penyu vanoshereketa vachishandisa vamwe vanhu inyaya yeuchenjeri handitika zvino uchenjeri unofanira kupera nhasi kana tichiti uchenjeri ngaupere nhasi kutaura kuti chawakabata gore rapera nichiri kubata nhasi nichawakabata nezuro chinofanira kudini kutaurika nai saka mirai kumbonongedzana nekupumana chinhu chekutanga marufu pari kufiwa kumwe kufa kusina tsananguro nhasi tikatarise kuti kuvakuru venyu ndichivatarisa munzvimbo ino iyi vakuru venyu vakabereka vamwe vese vari panapa vamwe vari kungofa zvisina tsarukano vamwe vari kufa zvisina mufananidzo wekuti munhu amborwara nguva yakadii uyu amborwara tambomupepa kungonzi nhasi uyu atemwa nemusoro waenda uyu warwara nemudumbu waenda uyu waita zvakadai waenda matambudziko aya muri kuaona here vana kadzi nevana rume dairai zvakanaka musandiudze izvozvo muri mudare ko arismo Mosaid, Perikio, Muribwino wabambo Magasimba ile muribwino wambuya muribwino taminchije taipan tengo kungamuseka ko neyebona zako mkazi na tamangisa basi hande zanyawo yako zingathanda nekwenekwa zinathamangisa basi rekani vari kuti handizvozvo kana kuti mukapinda musango kana mukamutsa kana kako kana une dzako imbwa dzinongodino dzinomhanyisa zvakanaka aiwa mbwa dzinofanira kubatirana nyama saidzo nyama dzauya dzatavhima musango iri handitika chiremba pende wana wenyu vanoda kusara waita se vakafamba pang'ono waende vanochakudzara inde ndikubvona wadi kuerera mudare ndikuona
mudare. Tabwerera mudare sinkhani iri penepa. Yamaurira mudare nyaya iri panapa. Siya kuti pane kuwirirana zva. Hanzi hamusi kuwirirana ba. Asi pane nkhani yamapumhana. Asi pane nyaya yekupumhana. Izve munodaira. Si pane nkhani yakupumhana. Pane nyaya yekupumhana. Asi kuti vantu vadziva chintu chiri pronto. Asi kuti vanhu vazive chinhu chiri correct. Havasi kudziva kuti chanyi chiri kuchitika. Havasi kuziva kuti chii chiri kuitika. Tiri pabodzi? Si madibwera penepa. Si asima familia yanu nsibodzi keni. Family yenyu haisi one keni. Unacho mutange mukusha udaira here. Federani kuno. Federani. Federani. Ababani kuzobvunza zvese zvamunenge munosununguka kubvunza ka sununguka ikuzobvunza. Taura ine mabatsiro ira. Taura ine mabatsiro yenyawo kuti ndishanga kuti awari apa. Taura inawo. Sinda kudziva mpando wamafamilia. Handida kuziva magrupu enyu mafamily enyu. Pana awandana gatakata. Awandisa macheka, awandisa gururi. Mudzimai wavo vari apa mudzimai asamacheka. Saka vaita mafamilia aya 3. Vaita family 3 here. Gururi macheka wanagara kati. Asi nkhani iripo manje. Asi nyaya iripo manje. Pane nkhani yamapumhiwa. Pane nyaya yamapumhiwa. Siya kuti mudamura muntu zva. Nyaya kuti makauraya munhu. Si muntu adaseferia. Munhu akafa. Zvisina kubvisisika. Zvisina kunzwisisika. Asi imwepo. Asi imimi. Papare. Wakomana. Ndimwe mune nkhani. Ndimi mune nyaya. Iri kupumhiwa nevantu. Iri kupumhwa nevanhu. Ndizvo here. Zishora nyinge sinosazwisisika apa. Zviri kutauriwa zviri kubvawo kuti vabve mimi mafamily 2 ndimi muri kunzi makauraya munhu kupumhiwa kunongedzerwa kuti One ndiye ari kunzi akauraya, imwe iri kunzi akatora ivhu nekubakuwa. Zvidafanana. Adatogora secha neadamura. Kana ngodzi ichibwera inongobwerera mensi. Tamwena kuti anenge auraya neatora secha. Nkhondo yenyu mubodzi. Hanzi zvakafanana neauraya neatora jechi. Tambweranyi kuzobvi uye adatora secha uye adamura. Unzwisisa? Mababvisise? Ha? Tumkwazva. Saka nkhani kana iri kungopita inenge yapinda yekuti. Saka mhosva kana iri kungouya inongouya ichiti. Inaronga kuti penepa pane nyaya yamangozi yamuri kupumhiwa. Apa pane nyaya yengozi inenge yamukupumhiwa. Antau? Brigade. Si. Ningaronze nemwepo waphale. Asi ndinoona kutaura nemi wakomana ino. Si ndicharonga nyanga mvunzo. Handichataura unenge mubvunzo. Azvibvisisa. Mati kubva rongani. Andi. Ine pano mvunzo wangu naronga kuti. Ini mubvunzo wangu unotaura kuti. Mwanza yakurongwa mbona nkhani yakuti ni adamwalira. Mukomana unzi akutaurwa nezvake kuti akafa. Muntu akurongiwa kuti adamwalira. Munhu akutaura kuti akafa. Maidzwana naye nada. Maizwana naye here kana kuti kwete? Nakhaliwani wako. Angari vani wenyu. Ndaingomuti mukoma. Hmm? Ndaingomuti mukoma.
si mankhande ekudzapita kuti iwepo udzapomerwa imi nyaya yekuti muzopinde kuhondo yekupomerwa akauya kumba kwangu kandi kudambudzi nejongwe zvekumusakwate zvaro ndozokuvakira imba ndobva ndamupa saka ari pakati pekuwaka musi waida kukomera tumarata inini handisitoripo obva andifonera ndiri murodha kanditengere masupa 2 ndobva ndavatengera masupa 2 vakauya vamwe masupa aya akanga angoti nyama dzake dzirwadza kazi kutoturika tumarata zvacho wakomana ndakatomusiyana akatowabatsira kuturika tumarata ito saka akazobvapo iye akuti mchii ndauzwa malaria vaenda mba kwako ndobe takaparadzana naye pamusoro iyi ndinotaura nyaya iri kutaurwa nachiremba. Nhau iri kutaurwa nachiremba inhau yakanaka, inhau yokuti munzwisise pakatangira nyaya nepairi kuperera. Nyaya yenyu iripo pano pazuva ranhasi. Ava vaingoti munhu uyu mufi mukoma, handiti? Asi tikatarisa ukama chaiwo chaiwo apapi? Hapana. Paita nhau yokuti pane kumakwa kana kutsvagana kwanga kuripo pamusoro peava nemufi. Zvonosvika panguva yekuti nhasi ava semunhu anga achishandirwa panzvimbo ipi iyoyo. Ndokubva paita nhau yekunwa kana kuti kudya. Zvino kudya kuya hakuna kugutsa imimi veukama kusvika mufi adini afa. Nhasi unoyi mufi uyu une paari kuda kutaura. Kune vanhu vanoenda kumakuwa kunotaura guva ivhu rake kuda kutsvaga kunotsika kuti munhu iye asadini asamuke asataure. Zvikanzi nyaya iyi ndo mamiriro ayakadini ayakaita. Hatisi kuziva kuti muri kuzviziva here ndo nyaya iripo pamusoro pemunhu wenyu mafiro akaita pamusoro penzvimbo iyi. Saka nyaya ndiri kuedza kutaura neiri kutaurwa nachiremba ndokuna zvakafanana. Panyaya yekuti nhasi unoyi chamafambira ndekuchekuti hamusi kunzwisisa kuti munhu chaakadya ndo chaakamuraya here kana kuti wagara une rufu rwake kare. Handi ndizvo. Saka nyaya iri kuya iri pakuti mufi nhasi unoyu munhu uri kuda kumuka. So zvauri kuda kumuka uri kuda kubata kumunhu wemukadzi. But pauri kuda kubata ipapo kune kutsikwa kwauri kudini kwauri kuita. Kwakuita sokuti nhasi uno kafiro kake akamira zvakadini zvakanaka. Tora ivhu mundoita zvamunodini zvamunondoita. Ndokubva paita sekuchenjerwa kunotorwa ivhu kumarinda ndokundotsika mufupi uya we. So mufi wandotsikwa hauchauyi semawiri aunga aida kudini kundoita. Amatambudziko kuhama imimi pamufupi iyeyi. Muri nzikisa kutaura kwangu? Handiyo here nyaya muri kudai? So nkhani ilipo so nyaya iripo njakuti yekuti inde imweni imwe maipomeriwa yeunde imimi maipomerwa tamwana kuti adatenga magarafa ndiye nenyaya yekuti makatenga zvibhodhoro ndimi munatini ndibyo bzigarafa parasuti handitanda tumiza iwepo kuti nadzandibwereserawo handakataurira imimi kuti munozondiigirawo wandibweresera garafa mandiunzira doro adamwa nkhabe akamwa mukadzi wacho akatoya akamwawo penepa dinyopora ndopada dzafikira muntu kuti nepano ndaikwendei ipapo paakamwa ndo paakasvikira pakufa iri anga agara achihwara pasi musi wakazomwa ake ndo akangobuda ndinozwa marari. Chiremba chini chiri kundinetsa pamusoro pevanhu ava. Ndakatarisa ndakacherechedza nyaya iyi mamiriro ayakaita. Zvada kundinetsa ini kuti ko sei mufi achinzi kana achinga akafa zvakanaka. Sei ari kuuya izvezvi achinetsa kwamuri imimi achishungurudza. Sei makazoenda kunotora ivhu rake kuda kumutsika. Maimutsikira dzei musina dambudziko paari. Ndopandiri. Tiri kuti akafa mufu handika. Nerufu rwaMwari handitika. Ko ivhu rakandotorerwei kana musina chinangwa. Kwangu ana dambudziko ba remufi amene wakaenda kwatora ivhu kumakuwa. Munozviziva here kuti munhu uri kutsikwa uyu? Munozviziva? Dairei zvakapanga. Munhu uri kutsikwa. Asi nhasi
Apachina nyaya yekutsika munhu nokuti ndiri kutaura nyaya yekuti wari kuita uchenjeri hwekundotsika munhu asi munhu iye wakaurayiwa wakapiwa zvekupiwa zvisina kudini zvisina kunaka. Saka tinoda kuti munhu ataure nyaya dzani. Apa munhu nkhani yanu muri kukwana Anzi apa panyaya yenyu muri kukwana papi? pabhiwe udaita tati bana da kuto pabhi bana da Kutuma. Ndiri mubatsiri wachanyi pane mufiwo muzi wanga uri kunetsana saka todobatsana zvechokwadi chidii ine pano mubvunzo basa ndikubvunza Ndikubvunza. ndatine pano iwe pondo uri kukwana papi Mimi anzi mukukwana papi panyaya iyi? wawo mufi kufa baka ukhali mbatsiri Mamuri mubatsiri kuuraya here kana wete kuuraya Kumubatsira kumurapa. Mairapa zvisingazikanwi nehama dzacho here. Wakauya. Zvino zvawakauya makazorapa here zvikabuda zvakanaka. hazvina kubuda Isei ivhu remufiri chinzi rakatenderera muruoko rwenyu. haipo ndo patoda kuziya ipo Imi muchida kurapa ivhu remufiri rotenderera mumaoko menyu semubatsiri. ine pano ndoda kubvunza uri mubatsiri wachanyi uri giresha uri nyabezi nanga ine uri n'anga chinyi here kana kuti uri muri wechipitari uri chinyi muri wekuchipatara here? Muri postori. handidi zvonga saka tangwiranyi iwepo uri kudzabwiwepo wakhalipo Hanzi saka nyaya yeyi imi muri kunzi Kumbira mudare munhu. Kumbira mweya wabuda unoda mudare. Ngauye mudare. nkhani ingangohambe nekubviwe udaenda kotora seche hanzi mukuti nyaya ingangotange nekuti makanzi makaenda kotora jecha chete. Omberai munhu wenyu. Anobvunza ndeni. nyaya dzacho dzinozobopera Anobvunza ndeni. Apana kana tete here wemufe. Apana tete wemufe. Ndete ngauye ndikasari yenyu tete. Ndeye apa mubvunzi. ndakasada kuti tirange tataura naye Kuna munini na wanya kufa. tandida kumbobvura mwoyo wako Hanzi ngaambomira. ambozorore padiki achataura ine pano ndikuda ava vanyakupumhiwawo timbobve nkhani zawo uyu tozobvawo nkhani yani yache ntsibve hani ngadi utanga kubva nkhani yache imwe ndirongereni tibve kuti imwe makanda kuyamuposa iyepo ndiada kuera kumikwa nokodzamuposa kana tibve kuchitatani Hanzi mimi maenda komubatsira here kana kuti iye ndiyaiuya kumba kwenyu kufamba ari kudwara akatonepa nyaya kutaura kuti gumbo akatouya munin'ina wacho gumbo rangu riri kurwadza iri nzira kuda kuti wakokorodzana wagume kudini kufamba mani ndatiine pano mufiu nemwepo nkhani yenyu iri papya hanzi mufi neimimi kwete vantuba awa wana moyo baba ndikulonga iwepo ndo na mufi nkhani yanu iri kukwana papi patoda kuzwa ngepekutaura kuti ivhuru rakatorwa kumakuwa rarire kwenda kotsika here kana kuti kusumudza mufi ndabvunza kuti iwepo na mufi munadziwana here kana kuti munachitatani oraiti tingatoti akarora muzukuru wangu sipada dzafapo iye paakazofa pamuda vachira vande papya pamakabatsira ndepano wakauya kumba waine nhau yekuda kuzwa nhau idzodzo dzekufa kwake pamachitatani
ndimwe mudadzaenda kuyatora secharo ere nekuti ndida kumusa kana kuti muda kuchita tani ndo pandauda kuti tichizwisise tiripo kuti ivhurudzi rakaenda kutorwa iyi rari rekutsikika here kana kuti rari rekumutsa aiyoti ito dzina basa tudaenda kutora rekumusa here kana kuti udatora rekutsika asi ivhu mudatora here kana ne udatora rigadi yako nyaya yadimara ile mazvibva ita kuti achisumuka ataure nyaya yake. Muri kushevedzwa kuti muchitaura nyaya dzenyu. Taura nawo waungana. Chimera uchironge tibve. Chimera uronge tibve nyaya zako. Asina asakenda pesa. Ngatangana kubandana kurongana mzimu. Nesakenda pesa chini. Msiye yendeka. Tiri. Pamusoro vedare. Ina handisi kutenderera. Handina ganda nemi handikuzivei. Handisira kukubvunzai, ndoda kutaura nyaya zvairi. Nyaya zvairi ndeyekuti paita uchenjeri wokukanganisa kuti mufi atadze kufamba nenzira yake yakadini? Yakanaka. Nhasi mufi une nhau, une paunobata, uneda kutaura, uda kukurukura nemi, hama dzacho kamufiro kakadini? Vakaita. Saka kune uchenjeri wakundovhara kana kutsika kuripi. Saka ndinoda kunzwisisa kuti uchenjeri wekuvhara nekutsika uhu ndimi makatendera here kuti mufi atsikwe kana kuti ndimi muri kutsvaga kuti sei akanyarara nekufa kwakaita. Hamunotenda kuti mufi atsikwe. Saka chii chamunoti imi kana mufi achinga afa moenda kunotora ivhu rake kumarinda munenge muchida kushanda china? Muprofita akati hama yenyu bamunini kuti wapore ende mutore mafupa kudai. Profita yacho mbani ndiwe ne? Ndiye uyo muprofita bamunini wacho airwara. Uboni? Rakapora nekuti matora ivhiri kumakuwa. Pamakatora ivhiri kumakuwa papa ine hama yemufiri. Mukawirirana kuti ngatitore. Saka imwepo kanyikwa mudatsika nkhameni. Sekuru mirai nini ndirombobvunzawo nekuti mutibatsire. Isusu takada isu. Ndisu tizitataura yamufi. Saka mukatona tauya panapa kuda kuya kuti mutibatsire kuti tipatsanurirwe ava vakazopinda kumashure. Saka toda kuzwa kuti nhau yacho yakazotanga kubva kunoku here kuti tizobate tizoende kunobuda uko. Ndozvotaya kuti tinyase kunzwisisa nekupatsanurirwa zvifambiro zvakanoita. Mari yemabhazi dziri kumba. Toyata titori tupa mali yako. Samakwera muri yako. Nyaya petakaita kwaishikomba tatakatowanda nemhuri. Apa mari dzemabhazi. Kwaita kuri. Si wantu wadangobva zvintu zviri kurondo ndizve. Saka nyambana changoti bwa samadura nguwa. Vanyango nyamara zvangu handizvo. Vabare vacho. Ko bambo yemuntu ari kupi? Baba wemunhu. Anoemera sabambo yemuntu uyo ari kupi nyakufa. Anomira sababa wemunhu akafa uyo ari kupi? Ndo ari apa. Kwevepo mbali. Iwe vendiwani. Akasiyiwa nababa pamba. Ubona? Umukomana yako. Ndisamusha. Chibvani mubvi. Tetekanyi pang'ono.
chiremba undibvisise padiki ukudzona nkhani iyi wanga bwere bzawo wachipumhana na nyangana nyakuti nyangana nyakuti inde wadzapitira pa nkhani yekuti iwepo udadzatenga mowa nyaya yekuti imi makazotenga doro nkhani yadza kubate nkhani yekuti udadzatenga chinyi mowa dzaudatenga mowa munthu padamwa mowa ndope kudzakwedzeka vaenda asi nkhani ilipo asi nyaya iripo phale wene ule mukomana uya angamenywa kale angaro nemagamba ekumuikwa wa magamba ekumba ukundibvisise zvangamenywa nemagamba ekumuikwa wanthu awo wali kudziwa nkhani yawo kale wari kuziva nyaya yokugara nkhani iri kutangane kuwapeza iwo uyu asati amwalira bo akatopinda pachinyi pambuto yekumwalira tamwenya kuti kunyaya nango kanga ari kutomwalira uyu asati amwalira nyaya yekuti pane vamwe vanga vachitofa iye asati afa mukundibvisise inde wadzapatana pa nkhani iyi wazobatana panyaya asi iyi kumuyikwawo ikoko asi kumba kwawo ikoko inango anadzionera umwe anozvionera ndikunama dailani kuromba Ndizvo sekuru. ndipo patataura tichiti nhasi maakushamisika nerufu rweuyu kumashure uko kune kupera kwevanhu kusinganzwisisiki kune vanhu vari kungofa neurwere kungodai musoro waenda kudai mudumbu chii zvese everything zvongoita sezvinosangana nemi sefamily asi nhasi unoyi totarisa nyaya yekuti uyu apinda munyaya yekuti nhasi uno ndiye ari kunongedzwa ari kupumwa nenyaya yekunzi tamwa tanotengerana handitika saka nyaya iripo ndeyekungoti nhasi chiripo chinoda kuti chigadzirwe kana kuti chiitwe mukati memusha wani wenyu saka kana chaitwa chinoda kunzi chiitwe zvinobuda zvinofanira kuzvibuda zvichitaura nyaya dzani dzazvo saka nyaya iripo ndeyekuti nhasi tichatetekera kutaura kwomudzimu wemukati memusha wenyu uda kuti ibude nazvakare vamwe vanhu vari kungofa zvisina tsarukano varikuda kutaura zvakare mukati memusha wani wenyu saka muri kuvatsikirei ndo pandine nyaya nemi zvichida isu tinenge tisingazivi kuti tiri kutsika chokwadi tinenge tichitofunga kuti tiri kugadzirirwa chokwadi toda kuti chokwadi chibude pachena saka mweya ukati itai zvakati iwe usina muono wemweya unongoita rekerani ini tida kumalizira chino bziya dzekudzati muzimu wenyu handisi kuufuna baba mazvibvisisa muzimu wenyu handisi kuufuna babapi kuda bapanapa mukundinzwa nampoti ndiri mubarwe chadi ndabva ndangoronga chigwagwagwa imwe mano imwepo dzamutachita zvamuchaita inde mudagura henyu garafa ende makatenga henyu doro si dzamudagura garafa zvamakatenga doro muchadzaita marekerero hanu chazoita marekerero tangu hamuna kuuraya muntu nyaya yekuti hamuna kuuraya munhu mukundibvera hana kuuraya chinyi inde munadziva kuti kana muntu angadzafa dzache neharga wache kana kuti adzafa amuriwa kare iwe kana ungamupase parichi ungapata mhino unadziva kuti unabvindwa pezisi Sekuru ndibhidha zvaruwaka hake wonditi bosi wangu ndiunzire chakati tatiwepo basi unogwida banda handina kudziva kuti dzichafamba nanjira ipi unditeteka here handina kudziva kuti dzichapita nenjira ipi si saka marekerero unongokumbira dzako handina kudziva shamwari handina kudziva sabwira asi ine kuti ndiite chakuipa kwauri nampoda asi inini sekuru kana kukumbira marekero kwacho inini kumba kwangu handina kana chandiumboona Hadzina basa. kana zuva rimwe roti nomboti ndambomurotawo handina handina basa handina basa kana kuhwariwa kana kuti hamuna chamuri kuona nekabe kuita kunge vantu vari kuita ubhusu ndizvozvo tetekani mubve nemwe pandimuda kuteteka dare ndizvozvo asi kana mukudziwa hanyu dare ranu itani meka hatiti batinotobatsirwa sini nkhani yangu yaikuhwirira pane uyu nefamiyai imwe ndapeza nei kudzoka pane awo naifanira kutora kufundiswa kuti inoita sei nganyamuke ngabudeba nofundiswa nasekuru Mazwisisa? kudai handi musazoite ugamba uyu anofanira Nenyaya yekuti kumbira hatiwani. marekerero chete yekugwida banda handina kudziva kuti dzichafamba nenjira ipi Iyo. iyi handiti si achikumbirira kusabwira wake tangu handiti ndiye akhali bosi si ndiye adagura magarafa ndibzoka muntu bva dzaenda zvache asi uyu haana chekuipa chaakaita saka ruregerero hamurege kubvisa munotobvisa kuti hamuna amai zvamuri kutaura izvi padare hazvisirizvo nokuti imwe yawo nhasi unotaura kuti handina chandiri kuona kumhuri yangu kana kunani asi zvichazokunetsai mangwana
chiri chii chinondinesa ndobva ndabvunza ipapo sekuru aiwa maudzokera mudare muchaona sekuru okufundisa wofundiswa kuti woita sei kanzi kudai zvenyu kufundiswa noti mukangogara maji ngomba familia yacho bwerani apa vari kuzvibva basi imi manzi chendaika amuchamiriri padhuze vaikuda gunkha kuti dzaronge gunkha risvika kuno ada kuenda naro kumisha ko iwe wera kuno iwe mabanga waye padhuze padhuze iwe ko muntu adisea ana adishena kwense na kwense asikulonga kuti uli mwana mung'ono wene wantu wakuda kutungamiza kuti wabamba ndio wakatopiwa baba wacho na baba mbuni asiwepo waiufuna kana baba ndatumbura nasi muri baba saka kukabvi bambo ngabwere kunobwera awa ere kana mazhove kana unobwere iwe awanoenda wakapiwa baba wacho thangweranyi iwe uri kuti wakapiwa mati kuti Nyaya mukuti wakapiwa. asi inyaya iyi Nyaya mukuti awandu wakapiwa. kuona ikinyaya na baba asingapindirani thangweranyi Nyaya. mkazi wangu akaramba urara na baba kana vanaita mwana anobatwa nekunze kweruoko newabereki muna masoko aibazvizwaoka ayaya muna masoko kabe kuti mang'ono thangwe ndikunangisa Ndikutarisa. iwe pondo ndiyo asara wadiya lukeni Ndimega masara mati kurei. ya ichokwa asi wamwe wensi wadamwalira wada wekubaliwa nawo iwe wakulu wana wakulu Asi vamwe wese vamakazvarwa nawo wahombe kwamuri wakapera kufa. ya ichokwa ichokwa mbani ina ngonkulu kwa Asi vanomwe muombere kwamuri. zina baba mkuru angati pakatoshaya mai mani asiri chakuti gova ndakusiyani manje ndobva ndinaita imbotaura nana mndu nyaya iripo pavanhu ava yandiri kuzwa muchitaura chiremba muri kutaura nemo asi chiremba nawe iripo pavanhu ava ka ndenawo yekuti nhasi vari kutarisa zveuko neuko ipo pachezvawo vanhu ava vana kuchena chiremba kutanga kuna baba uyu rigado ndakada kuenda kwaari samwe namutaniza kuti abwere ifambani hani musanongedze vamwe vanhu kana kubatanidza dzimwe nyaya idzo imi muchiti makahwanda hamuna kuhwanda vana baba munonzwa zvandikutaurirai garai nemusharukwa wenyu pasi mumusha make muda kuvhakachwa musharukwa uyu hamuna kunyatsoutimirira zvakadini zvakanaka kana muchiita henyu zvekuonerera padhuze munopera mese musharukwa uyu aripo handisi kutenderera garai nemusharukwa wenyu pasi gumbo arwara aenda imimi nyaya yekunzi makatorikwa ubaba ndo nyaya yemweya muchafira nanhasi ndo nyaya dziri kutotenderera idzodzi zvokupai nhau yekuti nekuti makanzi muri vana baba tichaona ubaba hwenyu kuti unotonga uchisvika kupi mbanyamata nkadi Munonamata here kana kupedza. ndonamati zapupuza chivo mukhali chinyi kuno Muri chiko. ndikokomuchungetiti ndida kulonga chinthu chibodzi Ndakutaura chinhu wani. munadziwa ere kuti maibika nkhato kumba kwanu Munoziva kuti maibika doromba kwenyu. musati maenda kugiresha Musati maenda kuchechi. ndabikwa mbamba baba aiwa mangu ini mbori baba mangu ini anangobika doro ndabikwa bama baba namhai madzatanga lini kuenda kugiresha Mazotanga lini kuenda kuchechi? nani makuru ndati wadadzatanga lini kuenda kugiresha Makazotanga lini kuenda kuchechi? ndakatanga 1992 brigada pensepa maipwererwa muchipasiwa mutombwe muchidyesiwa harya huchibvuyiwa pamwinyi panu si maisenzesa giresha maisenzesa mutombwe
hanzi pese apa pamaibirirwa doro muchidyiswa mushonga muchiita sei maisenzesa chechi here kana kuti maishandisandisa mushonga? Zvaitwa pamababa inini handikunyatsoziziva. Mano, muri mwana waputa here kana kuti muri mwana wabambo? Mwana wababa namai. Ya, nkharamba ingaibwera. Asiwe pache dzako manje ndida kukupata iwe. Iwewe pache dzako. Ndiwe munthu andida kupata. Siwe panditi unaubhuza. Ndimunhu akapfawa manje ndinobhuza. Ndimunhu akapfawa dzokupfawa. Regard. Siwe panditi ndiwe asara uri bambo. Si wang'ono wensepo wari kuseferia. Wenango wari kutadza kupinda mumui. Wachikhala neamuna. Watadza kugara nevarume. Si mudambofambira nyaya idzi kana kuti mulibe? Makambofambira nyaya idzi here kana kuti hamuna? Tangweranyi iwe bzakuri bambo. Ipapo munozwa ipapo mukuru wangu ipapo ndo patiri kunetsana nekuti ukatungamidza vana kumberi kuti ndo vana baba iwo baba uripo hazvisevenzi hazvi make sense. Vana ngavamire usavana nyangwa wakazvarwa namukoma wako iwewe vana anditika asara sababa pamusha wako pamusha wese vana ndiwe. Saka zvauri baba iwewe chinzwa zvauri baba tinoda kurongera nyaya iripo zvese zvirikutaurwa nachiremba kuti kumashure uko kwakuine nhau dzezvirango zvaitwa musati mavo vanhu vanotenda muna Mwari. Nhasi uno masara makuti makunamata Mwari zvaitwa zvirango kumashure uko zvaitirwei imi muchirarama nababa venyu muchiri wapenyu? Zvazvaitwa zvirango nhasi uno vamwe vese vapera varara pasi. Kune mhiko dziriko dzingade ropa nguva zhinji nemisi. Nhasi mhiko dzinoda ropa dzinoda kudeura dzinoda kushandisa vanasikana kuvaita vakadzi. Nhasi vanakomana upenyu hwavo hahumiri zvakanaka chatabata hachimiri hachinoonekwi. So nyaya idzi dzichiitika mukati memusha iwe sababa wakatarisa unotadza kuzvifambira sei uriwe baba? Ndo pane mubvunzo wangu. Inini ndairaramira kuchikristu kwangu zvokuti zvese zvaitika zvokuti ndifambe handizvigoni. Saka nhasi mazofamba nekuda kwei? Tabatana nenyaya iripo iwe yekufa kwemunin'ina. Ndo nhasi afa nhasi wamuri kuona kwari kumashure kwese kwavana kufa. Zvanga zvagara zvindoripo chiremba. Saka rega tikutaurire kuti iwewe pauri nhasi pakatsika baba vako nhasi iwewe vari kutungamidza kuti ndivana baba. Tikavatarisa havana chiremera chana baba iwe ndione chiremera chababa. Zvakutaura kuti nhasi kana kuine nhau iri kumashure uko iri kufanira kuteedzwa newe iwewe wakamirira mhuri seizvo zvinokumira kwayo mukati memusha. Chokwadi zvinoitika kana vachindirebekedzwa kuti ndiri mukoma. Saka nyaya iripo nhasi kana kuri urombwa hwakabatwa vana baba vako nhasi hausi kuuya kudangwe rake kuri kuuya kwauri iwewe nekuti iwe uri mugeneration iyo yekumashure kwete generation yepamberi. Tirunzwisisana. Saka nhasi chiripo chironzi mukati memusha wako makasviba. Zvamakasviba mukati memusha wako munoda kutekairwa nana chiremba mukati memusha wako. Nhasi rugare hapana kusununguka kuvanasikana hakuna. Nhasi nyangwe tikazvinzwa tikazvisiya zvakadaro muchangova vanhu zvakare muchaenda kunoungana kudare rimwe risiri dare ripi iro riri vanhu vachingopera zvisina statement nekuti makanzi ndimi wana baba. Urupaona makanzi ndimi wana baba vanomisa seiko hondo iyi inopedza vanhu ava iwe wakanzi ndiwo wana baba iwe vari vana adiki iwe baba uripo. Wakasarudzwa nemusharuka. Iwepo unokhala pamwe pabambo wako here unokhala pamwe? Munogara pamba ndakatobviswa mumusha macho mumababa ndakuta kutsvaga imwe sitende kumusoro kumabhokana ndakatodzingwa mumusha imo. Tangweranyi Iro randataura iroro nokuti muri akaramba kurara nababa. Saka haana kukonzerwa ngati muri anogara padhuze achionekwa nemaziso ababa. Saka pai wako ainyenga wense wakarora? Handizivi manje ibaba kuti ndakatontaura nemuromo wake live mai vanozviziva vatoripo mai vangu vanozviziva hakusi kunyepera baba vangu kuti hapo. Saka kunongedzwa kwababa wako uri kuti kwakapfuura here kwauriwe? Ndinoziva kuti akabata baba chiku nobata imwe nkharamba. Ndati kunongedzwa kwababa wako kwakapfuura here kwauri? Muri bwinopo? Tiri bwino. Tingagopera mbemwe basina ntchito. Ulitani kumisasa? Akanaka. Hai. Sine pano ningade kuronga ibzi. Andotaura ngozvino 3 neimwe ndizvo.
kwakana majira Anzi kumba kwenyu kune majira. kwaipikwa harwa Kwaibikwa do. ichipikirwa peno ndisekuru na mkwambo Naino kuti sekuru kana kuti mukwasha. kana timaipikira ngozi Kana naibikira ngozi. bana maipikira yatibikira mbuya na sekuru kuti wabzani kundowapa ungatati makuyazvo towapa kuti vadini vadzimiro pahuro pagore karamba sibza ndikulongabzi iwepo ndimwe maipikira maiti muri kupikira sekuru na mbuya Anzi mimi ndimaibikira sekuru na mbuya. ndizvona ndizvazvo ngondobika wabika iwe ndiwo wangodira walidzi wayo wopaya mbuzi Uraya mbudzi. hatina mbobaya mbudzi maita tani wangaiseka huku nada ndikuona ine pano chiropa cha mbuzi chaikwa mundiro Anzi kuona chiropa chembudzi. ndikuona chiropa cha mbuzi chaikwa mundiro Ndizvo zvechaizvo. ha Ndizvo zvechaizvo. ndikuona chiropa cha mbuzi chiri kuikwa mundiro Anzi andikuona chiropa ndeiona chairara kuku kwakamunapira wasekuru Ana chakarara kwa maipira na sekuru. maikha mundiro kami chiropa cha mbuzi bzaibzanyi aziva pamwe nanisa ndarorwa Makudzoka mashuwa. iwepo na uyu mbani mkulu wabzona kuti wese wana ubuzuka vovo munasikire twasiya munadziweni Anzi munesikire tasiya munoziwa. thangweranyi Makai. thangweranyi iwepo mwamuna wako akadzada kurara na murora Makai mumenyu aizoda kurara nemurora. hapana chondimboziva waba inondokanuka zvazviri kutaura handina chondiziva kana kuti mumurora akambonditaurirawo kana iye kuti akanditaurirawo hakuna thangweranyi sina kutanga kuzwa Makai musina kuudza mai. Zvakaitika sekuru ka. Mamuri manheru. Baba vangu vakarara pambedha. Mai vangu vakagara pambedha vakasika makumbo avo pasi. Ndopandakashedzwa unzi uya kuno musikana wangu angani mazuva mairi wangaita mururu pamba. Zuva rekuti rechitatu akuda kuchitanga kuuya kumba kwangu manje. Ndakataurirwa masoko iwayo. Ndafana kutanga kuuya kurara neni. saka imwepo mukubvira mbere kuti kumuikwani kune zvikwambo kana muchidaro No, handisi kuramba banyaya yemagamba sekuru itoripo yamataura pakutanga. Kuti musha mako woti ndiwe mukuru handitika. Pakatsika baba wako unofanira kunge wakadini. Uchipa haupapfuri baiwe. Ichokwadi magamba aripo pamushaipa. Pamba pedu. Haiwa mukisha ni bangu beni. Pamba pandakaberekwa ni magamba aripo. kumba kwa mai wako Mba mama. Zvaitwa ndi baba. Sekuru, mutendi anosandisa ere fodya ebuti. Ashandisi. Ko sei imi muchishandisa nhekwe. Handina nhekwe. Ko ndiro yemuti munoida iyi. Handina ndiri mutumba mangu. Zvinhu izvi tikasvika kumba kwenyu atizvionere. Hamuzvioni vandina. Uta munohuda hwei. Kumba kwa baba ndokwa zvazviri zvese izvo kumutaurira. Haiwa mukitchen mangu ini. Bakatwa iro nderei. Ichokwadi ranga riri pomba mababa ndezvishuwa zvazviripo. Saka imi nhasi kana mukapika miko dzenyu musina bakatwa maoko bakatwa muzivi kuti mune matonaro. Okay. Usaziwa vanhu. Mwana ningi nhasi hai handifi ndakawirana ende pamba baka handifi ndakatsika miko yamateya ipapo yamatoita haina kumirirana haina kutarisana naye munhu yakabata uta yakandirana munhu abata chii Zvaitwa ndi baba izvo. saka nyaya iripo ndeyekuti uya kwamapikira miko wakuchazova ine upenyu hwakanaka wakutesatsa vanhu vaya anokurarama upenyu hwakatoshata dzokei makuzonosangana nemazuva okudzi ababa uye une zvaanoziva uyu Ya zvaitwa nababa handisi ndinoita. nkhalamba iyi inadziwa Zvaitwa nababa izvo. iyi nkhalamba inadziwa iyi mungaona vhovho uyu ndiye anadziwa imwepo bvidafamba tani bzinthu bzi bzaisenzesekana mwamuna wako bziri kupona Anzi zvinhu zvaisenzeswa nemume wenyu zviri kupi? Chiriyo kumba. bziri kweneko so thangwiranyi musingachadziti ba Nemhaka ye musingachazviiti. Handisazvigoni daini. bzidatorya kuponi bzidachoka kuponi bzinthu bzi Zvakabva kupi zvinhu? Zvozoti abike mariro ya. Kutozvirobva namukoma. kuponi Mukoma. ada kuchoka nabzo kuponi Zvakabva nazvo kupi? Varubva nazvo kwazindi. Vachiuya kwadokurira varumba mwambuya vari 2. Mwana wamainini namaikuru. Mwana wamaikuru ndiye akaenda koromba magamba ake.
waibva uya kuhiramba mwani mwambuya ndikukuzwa wani kuti ndakazviona kuzwawo zviri kutaura iye muridzi zvaibva adini aibva asimuka abva aenda wangu murume ndiye anobva asara panyi pamusha paya apa manje ndiyo toti ndiye akuchengetenyi zviro zviya zvakahirwa panyi pamusha apa vatanga uzvipikira ubika madoro bika idoro ndikobika zvinokoti saka nyamusiwe neule mungaonembo wang'ono waikutambura waikudzungaira vantu vaikufa hamuchapaiba chiro pacho chambuzi chamaipaya nankukuziya nemutombo uya hauchadyiwi nepolichi harichadyiwi rarukadza saka nyamusi uno zvinoenda kopaya vanhu zvinoenda kobatani shazive nywaridzi wacho wangu waita wacho hapachina randosara nendege ndingozvikwanisa nobate isuwa nawo hamuzvikwanisa saka makambo wauza here vamwene wense imi munazvidziva here wapari tokunzwawo kuti kune zvakadyiwa saka munadziva kuti pane zvida nyopori apo so thangwe handiti bvaipikirwa harwa here maiziva kuti pane zvinhu handi zvaibikirwa doro here pachipaiwa mbuzi ndikukuuzani kuti chiropa chaikamwa mundiro wanozvidziva so wakambokuuzani kuti ndo zvinhu zvakari pano so wakambokutaurirai kuti ndo zvinhu zvanga zviri panapa ko imweyo nani mwense imwepo watsikana munazvidziva here bvi munozviziva here hamuzvidzivi so mukubva kankaramba yari akati tini kukuuzani akadi kukuudzai munadziva here kuti pamui pano pakana mukho imwe munoziva here kuti pamba penyu panga pane mukho rambani ivi ngozive ndiri munhu wemukadzi ikoti ngevanhu varume vanongoita zviro zvavo nongoita zviro zvavo inde ungafike penepa waisembiwa uko nemwamuna wako vawabwera pamuipa hausiwe pamuipo here hanzi mungabve uko muchiroorwa nemurume uya mukagara ipapo munenge musisive ipapo here uriwe papapo kuti omwe murume asikatauri zviro zvake unga ari kuita angondoita chihwande iwe usikazvizivi iye achichita imwepo muripo thangwe zvintubzo handiti bziriko zvimagwenjerebzo handi bziriko kumikwanuko so thangwe ranyu imwepo muri kubvinyi bambo inango ndiye adatogora bzinthu achibweresera pamui si mbani anakoerga mkazi wache neinango mkazi hanzi ndiani anochengeterwa imwepo mungati bzinthu bzabwino here muri kulonga kana mukunama mauze mbuya ava ndi mwana wenyu muri kutsikirana here mumisha hatinawe hamusi kutsikirana mumisha sei musingatsikirana mumisha imimi right akatadzira mwana wenyu toti ndi baba akafa handiti sei musi kutsikirana nanhasi mumba mumisha uyu wenei uyu ndimfiti inini ndakapiwa hoko kuti uyo mwana udini saka utsikirane naye ba makapiwa hoko yekuti musatsikirane naye ba yekuti ndimfiti umwe muroyi chinzwai munzi uri mfiti regai ndikutaurirei ndichiti nyaya yamuri kutsanangurwa kuti nhasi musatsikirane nemwana wenyu nhasi mapiwa hoko nyaya iripo yekunzi nhasi muri mufiti pane nyaya iripo yekugezera uyo zvikwambo yekugezera uyu urombwa nhasi urombwa uri kutarisa nemurume uyu nhasi murume uyu unogara waita semunhu uya ari mupani ndokutarisa kuti makamusasika kare zvamamusasika kare nhasi uno murume uyu ka ane nhau yake inoda kunoti inocheneswa mukati memusha wake chinamatokare chitendero chaizvo hachichadini hachichaoneki nhasi chiripo mukati meropa renyimi chakanosundirwa muropa remurume uyu saka ini ndakatarisana naye murume uyu ndomuti murume wakasviba uyu chikonzero ndima akamusvibidza pamusoro pekugara kweine kurarama sei musikasikirane nemwana wenyu iwepo kana uriwe udabara mwanai ungavhatsai mwana wako ungamarase mwana wenyu tamwana kuti mwamuna alonga kuti nampodi kumufuna ndobvamunaita ere mwenzi wakazi uyu pamwe ndi mfiti uyu nkharambai ari kuuyawo pauti ndikuenda komusamai ari kumbuyo
umwe uyu ndimfiti karamba imimi hamufaniri kuti mwana uyu haasi kuuya kuzomutsa nekuti makabatiswa hoko yokunzi zvadini mwana uyu usafe wakatsikirana naye. Saizvozvo muri kumugezera zvikwambo zvenyu nezvinyanga zvenyu nemishonga yanamugondwa waturuka yairara nevakadzi varoora kana kuti vanasikana vairarwa nemweya uyu nezvinhu izvi pamusoro nemurume wenyu. Saka nhasi unoyu zvinhu izvozvo zvakutonotarisana nemurume wekuti vanhu vachamuzeza kuti aiwa ana mubobobo ana gondwa waturuka. Mwana uyu akaromba handimunyazonzwa zvichibva kwamurimi. Maoko enyu ngaagezerwe kumba kwenyu kwete kugezerwa kumba kwemwana. Zvamakatomuramba chiregai kumutumira nekumusundira zvinhu zvababa wani zvemurume wenyu. ndirekeri kwenda ndiye bambo Zviri kutoenda zvitoriko. tamwe ndi bambo wache nyambo urambiwe asini napoti ungadziwa kuti ndiye adanditunda ndi bambo wako naimi azvibva imi wananikirini dziwani wana mai dziwani izvozvo basa siyaisi zvimwezvo tiri kutaura padarere pano. Nyaya yemunhu ari kuchema nemabayo achibleedha pakati penyu wana mai aripi? Zvinhu izvi makazviona nguva yareba zvakadini? 2017 up to now. Muri kuti chine nyaya iyi ndiani awo? Ndimbuya ndokuti amwene ndo vakabereka baba nemwana ipapo. Saka makazvitarisa imi makazviona kuti chinopa kuti amai 2017 up to now vachibleedha chii mumbobobo iyi iri kutoshandisa vanasikana zokei baba vava kuzozonzi vana vavo ava vanenge vane zvavainazvo havaroreki havagari nawo kudzimba dzavo. Baba muri kunyarareiko? Muri kunyararei zvinhu zviri pachena izvi? Saka musi kuona here kuti munofanira kuti musuke maoko enyu? achibata munhu mune musana handina kana mbereko dziwani basi kuti vovho ndimfiti hauzvarisi hauzvari hazviite because vari kuda kubobodza varipo kare mubobo tototi vakadzi vedu ava. Sorry ndotaurisa pamwe hazvo zvamava muchida kunzwa magamba muda kugara nawo muda kumachokesa kumikwa ndo pandati muda kugara nazvo here kana muda kudzosera kumusha kwako? Ngazvidzoke. asi makhatisa dzina tani bziri pano nampoti kunangisa bziri kumweko tani bziri pano ndoenewo ari kumenya nawo thangwe rakuserekera kubvira neko ngatiine pano mitombo iyi yabzikwambo iyi muchiri kuifuna here kana kuti nkhabe ipi bzaikuda famiya yense manje ipi kuti mudaire habzichafuni muntu bodza family yese mudaire Ndikuona sekuneriko kapakare pane pakasombobvunza baba kuti anozoda kusara nezvinhu izvi ndiani. Ini ndakaramba ndini mukomana mukuru anga aripo. Mwana mukoma wakazouya wakabvunzwa kuti wakaramba ubva naBhasi naDhanimo. Handiti. Saka usaziva pakati pedu apa ngoti wamaudera mautamba kanyaya. Pamukuna mwanenge wozvidawo. Ndinoda kubvunza baba. Pavana vakazvarwa nababa venyu mimi. Pane achiri panapa here mupenyu kana kuti ime mupenyu ndimuripo? Ndini ndiripo. Saka ava vatiri waningina wenyu ndizvo ndiri saka kuwaningina venyu ndio vamuri kutaurira kuti pamwe vachiri kuzvida pamwe havasi kuzvida. Handioni vachiri kuda tsvina idzi asi inyaya dzekurongera pai pamwe chete. Tarirai kuvana zviri kusakadza kwavari hapana rugare apa. Zvingaita sekuti murongere pamwe chete kuti nhasi nhau iyi iite seinotatanuswa mukati memusha wenyu. Ine mataurirwo nemabvisirwo kuti zvinhu zvijeke. Abi bzaikuda kumekwa. Siya zvinenge zvakuda kumba kwenyu mwana. Wana dzako uzani chino.
vachifuna kuti vabatsirike. Sidziwani kuti chikukushupani chikukumurani inkhani yezvikwambo zviri kumba kwani mazvibva ndo zviri kudeura ndo zvikuita kuti pang'ono wantu wafe pang'ono wantu atini wafe wepo ndo wepo nyabezi wepo si nkhani yanu pamwe akadzatogora sechaiti mudadzalifambisa tani makamuri makhali mese udati ndibve azi mimi mprofita imimi nyaya yejecha makatora makazorifambisa sei manga muri pamwe chete makagadzira nyinaro pane chinhu chanda pamusoro chandadzidza nekuona ameno mukazondikwanisa kundivhenekerawo nototi pamwe pacho panokwanisa kuita zvimwe zvinhu zvinenge zviine mhepo iri kupusha kuti zvimwe zvinhu zviitike zvinozoenda kubata mberi sekutsanangura kwamaita mazwiri andikuita kanaka noto panokwanisa kusumuka mhepo inokwanisa kukutuma kuti ita zvakati zvichizwa zvinhu zvinozoenda paine zvimwe zvinhu zviri kukonzeresa ameno kana muri kunyatsa kubata imi muri muprofita muprofita anofanirwa kuziva kuti chandava kuita ichi handitika ndiri kuita basa iri hamusi kutumwa nemhepo ke chandiri kuita ngechokutoti inini ndiri munhu wenyama pamweya mutsvene hatichatauri zvenyama pane pandaombotsanangura pekutaura kuti ndataura kuti kunyangwe mweya kana kuti mweya wedhimoni chaiwo ukabuda unokwanisa kana kukurapirai munhu asi uri mweya wedhimoni ndo pandiri kutaura kuti ipapa panokwanisa kunga paita chadzimira zvakafanana nemunhu kana kuti ndaenda kuti ndiri kobatsirwa ndinokwanisa kutoti munhu wewandakwanisa kuti ndaenda kobatsirwa anokwanisa kuenda kobatwa wobva arasika wobva aenda neimwe nzira amenoshonera kana muri kuizwisisa zvakanaka chiremba regai ndikutaurire chiremba izvezvi tikati taakutaura nyaya dzematsamba takukanganisira chiremba nhau dzakadai sedzidzi dzinozodzamara dzakusungirira iwewe chiremba wakauya semubatsiri makamutsvaga semubatsiri zvichinzi chivana chiremba vaprofita ivai nematsamba anozokumirirai kumatare sematare akafanana neiwayai wangaifanira kunge une rugwaro rwako saka chiremba tiri kuti nevanhu vako makaita zvinhu zvinekuwirirana but zvamakazonoshandisa ivhu riya zvamakaritorera nezvamakazoridzorera nezvamakazorishandisa hatisi kuzviona pane chii chakashandika chiremba sikupasa mhosva sikupasa pai mhosva ukuzvibva imwe mudaita bzinthubzi mudatenderi ukubva chiremba imwepo waliziva mufi pakaitika bzinthubzi hamuna kutenderera pakaitika zvinhu hamuna kuwirirana nazvo ere ndo pandandiri kubata uyu tingati mirai chiremba vapindure kuti wene vandu ndikubvunzisa imwe muchibvi muda kurapiwa muda kudzarapiwa nesecha renkhama yako uko adafa muda kurapwa nejecha remukomana hama yenyu yakafa ndibvere tete changamitatra kuti tibatsirwe kuti mweya mufuyu usimuke kuti tizoti chii chakaitika kuti makhaenda muri kuda kumutsa ndo pane nyaya ere taurai takaenda kwamuprofita Sagurure nenhaurwa yekuti bamunini wakati gumbo rangu riri kurwadza ndiurwariswa namukoma ndo nyaya takaenda imana imwepo ndibvere mudaendera kumba kwa chiremba tatiri kutaura kuti tende kubasa mweya mufuyu usimuke ndishikurupa iwepo kabvi mudaenderanyi uku uri kabvi mudaenda iwepo uri kudwara na gumbo ndibvere yangamire pamusoro iyi kwete ndingambotaura mudare ndikati inini ndikuva muabvunza kuti anga ari nhau yebvungu iri kana kuti kwete ukubvona kuti munagona kukwara chiremba mahara uyu chiremba munagona kumupumha imwepo mani tambwera mudaendera kwa chiremba nderenyu azi mhosva yamakaendera kwa chiremba ndei mukoma wacho ndiwo vari pana vakafa saka pagwara mukoma wacho
imwe mani tatimwe pamudaendera uku kumporofita makafa mbirenyi kotambwiranyi muri kupesana nenkhama zako mudana muri wangasi chimboyema chiremba mudana muri wangani uboni uyo mkuru ali hapo mana pamudaenda kumba kweumweneyu chiremba maifambire baba nini waiti gumbo ravo rairwadza endi vaitokamira tichiende ikoko waibva wasvika vatabva wabatsirwa vari kubatsirwa vachibva vavakira mweya wemufi vakavakira ndiwo chiremba wapedza izvozvo zvikanzi kuti tirape gumbo remukomana uyu ende motora ivhu romakuru tirape ndo patakaenda kutora ivhu ndobva rakangwa nesauti toti tigure hedu nyaya ndofunga mukoma ava akandika munin'ina akumburuka kutaura pamberi pamambo kuti kwakurutonyepera ndarizorwara ngegumboba asi nyaya yange iripo ngekuti nini ndandoda kuti vanhu vasimuke titsvake kuti mukoma ndiri akafanei ari riri dhiri wafamba mama akaenda kofudza mombe wakasangana nembiya ini ndakaenda koiona yakanyozi musaita gatakata gabeti gatakata nagurure mbiya yakavharwa kumusasa pasi pemushakata chandirurewei muri kudzona kakuti ipapa pakati panu pa ndimeka muri kutotanga nkhani muri kudzona imwepo meka ndimwe muri kutotanga chinyi nkhani nyaya iripo vabereki tingatitaurirei tibva tagura handitika nyaya iripo vabereki inyaya yakadai chiremba wamakatsaga hamuna kunge matsaga chiremba uyu muchiwirirana semhuri matsaga chiremba uyu wakatsaga chiremba vari saidhi ravo vachida kuti chiremba uyu amutse mufi asi kunyepera gumbo kuripo nhasi kuna chiremba achibva ashanda nekushanda kwaakaita chiremba zvaakashanda hasiri izvo zvamakambudaidzira mumusha wamani menyu ndotaura kuti makamudaidzira gumbo asi nhasi uno anoshanda nyaya yechi yemufuru saka nhasi chiremba iwewe ndiwe here wakandonyora mazita evanhu ava saka nhasi chiremba iwewe panyaya yakadai unobuda here chiremba kana kuti iwewe chiremba unokwanisa kunosungirirwa neruzhinji rwese asi vaviri vachikununurira ndoda nyaya yako nyaya yako ndiwe here kwete profita newe niwe mense manje muri wamaruku manje ndaudzita mazvibva mense muri wamaruku imwepo makatengana meka kwaikubvunzisa wanango kuti bwerani bvamubwere imwepo kuti tidzange tiri kurapa weneyu asi nsiriyo bankhani yafambirika chokwadi ndibve ubhandidhuma njengana mangano kuda zvakaitika akasvika paumba achitaura nawe kuti gumbo rangu riri kurwadza ndakamutaura ndikati dzokera wotore wemhuri yekwako nhau haisi pagumbo pako pane nhau dziri kumba saka enda utore family yekwako ndo paakazosvika nenhau kune family kuti gumbo rangu riri kudini Kamsuri ipapapo pakuita nyaya kune nyaya yekuti baba munini vakaenda vachiti gumbo vachibva vati kunyepera handiti enda wanyepere family handiti saka ava vari kuti izvozvizvi akauya negumbo riri kurwadza handi munzwa tozwa zvipi pane kunyepera uyo mukomana uyo dzikuronga kuti imwepo muri josh makaita ubhandidhu imwepo saka dzikuronga ti iwewe unedzawakaita mufi iwepo unedzawakaita mufi iwewe thangwe ranyu udadza tamangira kumporofitiyari meka maenda kumporofitiyari makudzakupa famiya kuti ibwere makati chini kuita nkhani yanu muri apa chinorwadza ngechekuti kwanzi iwewe ndiwe wakatenga poison uchipa munhu usina chawakaita iweweka kudziwa mafina akaita mufi iwe nyaya yauri kubatwa nayo ndeyekuti wakahwandira family yako ndosaka ndati iwewe nachiremba wako mune nyaya dzenyu dzekuda kutsika mufi saka nyaya dziripo ndedzekuti munofanira kubuda zvakanaka
munoti confuse manje mukadaro mune makubatanza nyaya because pambotaura nyaya yemagamba handiti tizvo apa makuti futi nekuda kwekuti pane nyaya yazobuda apasi confuse kamuru tukumbira kana chinzwai Dishkurupa. Watamani. Mata msikubvata. Panisuya tsonzwisisa ka. Tambotaura nyaya yekuti mambotaura nyaya yekuti pane magamba naika. Akazongo batanidzirawo nedoro rakamwiwa namukoma kumaheu. Handiti ka ndo zvakawa zva driver kuti mukoma waende. Handiti ka ndobva yamira yakadaro. Iyi ndobva yazobuda nyaya yekuti pakane munhu akazoenda kumprofita nekuda kwegumbo. Sidari ribodzere. Ndizvozvo. Nderimwe chete. Handikudzona kuti panga pane nyangana nyakuti apa pakati apa. Angaripo zvo. Animuzoona kuti panzi pane uyo ambouya. Ngati batsirane wana babanditi. Ngati batsirane pakudai. Ine pano ndabvunza kuti thangweranyi awa. Wadaita bzvintu zvawo wanga ulipo ere? Ndanga ndisipo. Saka ndusi kana nganga ndisipo pazvakaitika zvese hatine chandutu. Ausuzvidziwa. Ndotanga tozvinzwa. Thangwera ine pano saka ndikuabvunza. Mukabatanidza zvinhu tuma nje hatizozivi kuti chipi ndechipi. Tunozoziva kana zviri zvekuti kana panapa tiri pamweya handitika imimi kana zvichiita kuti Gabet wacho ataure kuti panapa nini ndakanongedzwa neuyu ndakaperekedzwa ndibatsire. No murume uri kutaura zvakanaka handitika chirega ndikutaurire nyaya iripo. Nyaya yenyu iya pamuda kunyatsonzwisisa ndeyekuti mufuyi wakaurayiwa ndiani ende ndeyekuti uyo chaakashandirwa uyu ndechekuti arapwe here kana kuti aitsika mufi. Handitika uyu haana kushandirwa kuti arapwe uyu akada kutsika mufi. Uyu haana kunge achiuya kumhuri ne straight forward akauya achipoterera mhuri kutorera mhuri kuipondera musaga iye aine nyaya yani yake. Saka nhasi nyaya akazoenda naye kuna chiremba uku yaishandisa kuti chiremba amurape haana kuda kuuya nenyaya yakanaka yekuti wakomana chiremba iwe wona katoda kuti tibatsirwe apa. Handitika akanoshandisa chiremba kumuita chii chekuhwanda nacho. Ine pano ndabvunza mwendo waikonza. Saka nhasi munoziziva here kuti mufi unoda kutomuka asi une zvikuitika. Chiremba. Nhaurwa zhinji yakonzeresa kuti vanhu vazoungane kudai. Guva remufi ratambudzika. Nei. Richioneka tsvimbo. Mira zvanditi ndinotaura. Rinooneka tsvimbo. Rinooneka zvimbiya. Pano izvi rakaenda kuchokoborwa pamatiles kubora kaburi. Saka zvese izvi hatisuziva kuti munhu akafa nemagamba ko izvi zviriuitwa ndiani izvi. Inzwai ndoda kubatsirai. Kune nyaya yekuti nyaya yatiri kuedza kutaura nemi nekuti yomusha mumusha umanzi wani mune magamba handitika magamba akatanga kurova vamwe uku handitika nhasi uyo anga achishanda paaishanda sokuti ndiri bhirida handitika ndoshanda ndochidini ndichiita zvinhu zvangu handitika saka kune nyaya yekupiwa kunwa handitika apiwa kunwa kuya kunonzi uyo akangotengawo asingazivi kune anonzi ndichovheri handimbonyatsonzwa uchi munhu anga akapera kare uyu handitika saka kupera kwaangaita kare kune nhau yevapenyu mukati menyu umu vashereketi vabati handimbonyatsonzwa vamwe vanoita kuti vanhu vangoende zvisina statement handimbonyatsonzwisa ndiye munhu anoita kuti vanhu vaende zvisina statement ndiye anoenda kumarinda zvakare uko anondosvaka kunotsipika kuvafi asingatsipiki iyeyu chete vafa nhasi kumashure uko une nhau dzake asi tichitarisana nemunhu wenyu wamuinaye uno pano mwana muduku pabhodhi handitika zvaari mwana muduku pabhodhi kune nhau yake uyo anofungawo akagara akazvigarira kuti akafamba akaenda kwakadai kwakaterere anondosangana nezvaanosangana nazvo zvinoita kuti iye adziviririke munyatsozvinzwisisa akafamba akaenda kwaanenge aenda anouya asingazotauri nekuunganidza family sezvamakaita izvi achingodhila dzake ega iye paakazvigarira nhasi vana chiremba vangagona kupinda munyaya yake vanogona kusiyirwa futi nyaya vakunopinda mumhosva asi vana chiremba vakauya vaine the right way yekuti dai tagona kubatsira munhu une chinangwa chake nokutaura kwake. Saka nyaya iripo ndeyekuti vana chiremba muchishanda navanhu ava dzidzai onai muonewo kumberi kuti ko chii chiri kuda kumboitika apa pakati pangu ndisati ndapinda mumatare. Nhasi matare amapinda munomu matare anotosanganisira nemi chiremba asi musingafaniri kunge muchisanganisira matare muchinge makatopedza kudhara muri kumba kwani kwenyu. Saka nyaya iripo murume budira vanhu vedzinza rako pachokwadi iwe mushonga wakashanda apa ndeweyi. Chiremba ndikuda kudzokera pamubvunzo wangu
mambo ndibhambisa asi handidariki dai papo musati mandidai ndatine pano mano imwepo si pamudaenda kuchiremba kumweko pamakaenda kuna chiremba makaenda muri kuenda kuyafunanya makaenda muchida kuda kubatsirwa nyaya kuti mukoma wangu asimuke tizoti akafa sei makana wani makanga mauzavense wedziko here famiya manga maitaurira changa chinotirwadza ipapapo ngechekuti ukanongedzerwa zive ndio akatenga poison uchidai marwadzire zvinoita asi ndakazoenda ndaenda kuna chiremba chikurupa nampodi kutamanzi manga munani pamakaenda ikoko pekutanga ndakaenda ndega pechitubva vazoenda tore mhuri yese muyemese semhuri iwepo wangaonanya kuti udzandurwadziwa nekuti kuti kwazi iwe ndio akatenga poison zvinorwadza saka animuruzwa pamuta kuti akauya ndikamutora kuti haisi nyaya yegumbo yaurufambira dzoka wotore mhuri yako muye gumbo andorora urufambira ndishikurupa iwepo muprofita iwepo ndilongere tipi pada seferi ya muntu iyo wakali kupona anzi pakafa munhu wanga uri ndandiri kubasa kuchito kupi apane pamusha pandinochengeta padatengerwa bwada pakatengerwa doro so dzadzapindira paponoti iwepo udzabva udamura pakasvika akurusenze kuma ndakabva svika vatari mhorosana sori shamwe batagara tese nemunhu uya mai uruzviona mirai chiremba ndinoda kudzoka zvakare kumhuri handitika pawakaenda kwachiremba handiti uchida kundobatsirwa iwewe pamusoro pekuti mufi amuke akahakwa here akamuka akabuda akataura akatsanangura asi kutsanangura kwakaita muprofita uyu angoti angasuzobudisa mazwi mweya wanga haka wacho kuti chokwadi chibude pachena muprofita ndiye akabudirwa nemufi saka mufi iye arikuda kubuda wapaada kubuda ndizvo saka tinoda kuti mimi munoda kuti mufi abude ataure saka muri kumuvharirei ari kuvhara wacho hatisi kuziva ndianiwa imi nani ndati imimi ndii muri kuvhara saka chiitai kuti musavhare kuti mufi wenyu adini abude ataure zvaanoda kuvhara kwacho tiri kumbirawo zvichanga pandinokutaurirai kuti muri kuvhara ndokutaurirai kuti nhasi imimi maita munhu afa hamuendi kurinda rake muchindotora ivhu rake muchishandisa zvamunoshandisa imimi zvisiri zvinhu zvamunoona kuti zviri mulaini rakanaka muri kuzviita sei ivhu remufi rokangwa here kana mati makadamutsa muntu rokangwa here mangamuda kumusa munhu saka kana vamutsa muntu unekapamirire here makada makaisirei pachoto zvamamuda kuisimutsa munhu munoisa pamoto here kana kuti ndine mubvunzo ndoda nditi pane nhau iri kutaurwa ziyembiya ine mazita nambodi iyoyo pindura iyi wozodzokera pindura apa wozodzoka mati udi ndatine kumutsa munhu unoisa pamoto here kana kuti moisa sauti mashandiro atinoita inini mashandiro angu andinoita hapana zviwe zvakaiswa ini ndo mashandiro andinoita ndokumutsa kwacho chakazonetsa ngechekutaura kuti hauna zokwanisa kudzoka bheki nenhau yekutaura kuti wanga usukuwirira naba muprofiti ari unomutsa munhu here inini zvakanaka imimi vanhu imi dare renyu taripedza nenyaya yekuti imimi chidhilai neupi uyu akuvharirei dare renyu remusha menyu nokuti anogona kumutsa munhu nekumutsipika uyu ini ndine mvunzo mirai uri profiti ari uri ng'anga uri mvunzo andoda kubvunza inini pane mbiya iri kwazi ine zitawati unogona kumutsa munhu nekumutsipika bozi mtawa yako ubatsirwa aiwa unokubatsirwa ini ndida kuti ndiziye nototi kuruzi zita rangu inini riri mumbiya handiti imimi sekuona kwenyu ndikukumbira kutaura kuti inini ndindakashanda here mbiya iyoyo kuti ende kumakuwani zita rangu vanhu vese vachidini auya kuzochenurwa kuno kumprofita wenyu kana udatokanga mambo uyu muprofita auya kuzochenurwa kunoku isati simuchenurwa muti kune mauyu ariko kune zvakatsaka tichaziva zvipi isusu kuti zvinyatsotijekera una baba katiri kukumbira nyaya iyi ndikuaasida kukunyepera vana baba handisi kunyatsa kuona kujeka kwapo kana mune zvamunogona kutibatsirawo nemweya yaka tibatsire tinyatso kuzwa chokwadi chibude apa kana zvichida kuti pane mweya wegabheti unogona mune simba racho rekuti usimuke utaure zvakaitika tibatsire zviitike izvozvo ngozi tikaramba tichinongedzana zvitibudise futi mweya wenyu vanhu aiwa munamboema parutivi ikada yatobatsirika kare yadini yapera sekuru apana chiri zvingongoshupa
ungushura zvinhu zvakadini zvakaitika zvakadini ndakainge indori mistake oya ndakaidzunga akandibata ndibva ndandokangawo zvuro zvazvatopera pakakanganisika aiwa haiperi chidaruba kukanganisika munhu achikanga ivhure pagora imimi nyararai imi muda kubatsirwa handitika mauya muri mubatsiri handitika muda kubatsirwa ndizvoka zvamuri mubatsiri muda kubatsirwa pamakatadza nepamakagona ndozvoda kunzwa vanhu venya handitika vanhu venyu vamaenawo handitika pamakatadza nepamakagona muda kubatsirwa chiremba mirai timbotaurozve nyaya yematauro toti mabata kuti magamba mabata kudai ndo pandataura kuti imi muchionai kuti unokwanisa kuti unogona kushandiswa nedzimweni dzenzira handiti kuita zvimwe usingaziva nokuti unonga ndinoya kwamuri mimi ndokwanisa kuti ndifambirei dare rangu munokwanisa kutovharwa nezvekwangu ini mobva maenda neimwe nzira handi mazvibata zviriko zvinhu izvi saka ndo pandiri kuti inini zvimwe zvinhu zvakakwanisa kuitika kubudikidza nekutaura kutsanangura kwamuri kuita kuti muchamini makamira makadai mune zvinhu zvakadai daidai handiti saka inini pandaa kuti ndinoda kuziva ndepekutaura kuti kwazoita futi nhau yazoenda konyanya kubange kutaura kuti zita rako rikuzi riri kumbiyawo saka ndo pandinoda kutaura kuti ndichirini futi here ndakaendesa mbiya futi kumakuwa ndo pandinofanira kuti tinyatse kuziva vanhu vajekerwepo wana baba nana mai mudare handitika tisadai wamwana waroda kutopinda matare handiti ngatiti iwewe chiremba wauya nefamily handitika wauya nefamily handitika saka ndio zvandinoda kutaura uruda kubatsirwana nachiremba kuti pawagona ndepapi pawatadza ndepapi handitika right ndinoda kubvunza one word chiremba iwewe ivhu rakakangwa ndiwe wakarikanga here kuti ndeava vakakanga kuti ndiwe wakavatoresa ivhu rekumakuwawo bva waenda kunorikangisa iwe isusu chatutokumbira mwayatibatsirei isu kuti tipei nhoroondo yezvakaitwa iri vhu kuti uyu kana ari yakakanga mukamubvunza kuti iwe ndiwe wakakanga here anotsanangura zvaanotsanangura but mwayatibatsirei chinzwa murume ndambotsanangura paya ndichitaura kuti pane nyaya yekutorwa kweivhu kumakuwa handizvenje ndikataura kuti kune munhu akanoenda kunotora ivhu kumakuwa ndokutsipika apakapa asi chokwadi inini hangu ndikuramba wana baba hansi kubvumira nezvamurutaura muri batanidza nyaya dzakawanda kudai shuwa muri batanidza nyaya direct point kuti zvinhu zvakaitika ndezvizi munhu akakonzeresa kuti zvideide uyu zvezvikwamba ndapedza nditi tikangoti tapedza ndatohenga futi cause maani umwe munhu wamabata futi kumashure kwezvikwamba maani umwe munhu futi wamuri kuti ndiwakanisa poison mumashure mezvikwamba saka tichaziva aiwa zvenhai baba imimi kana murisaidirani nemuprofita isusuokata dare asi tombosaidira munhu tozvimirira tezvangu bozi kana nyaya yacho kana kutoimirira panapa hazvina zviribati bozi gapeti kana ndikamona nhasi achifamba pana tamugamuchira munhu akatofa kana asina zvachabatsa badongodzwa kuti chiri kuitika mumusha tibatsire ipo papo iwewe ndiwatoda kutaura nei handitika pane nyaya yekuti kana tichida kubatsirika kuti mufi amuke handitika tinokanga here ivhu rake kana kuti tinoenda aisiwe nyaya ndepi yangu isu tinoziva kuti chii chakaitika kwete zvokuti uyu muprofita kuti chii chakaitika kuti mufi afe hamuna kutsanangurwa nyaya dzamuri bata 2-3 nyaya dzamuri bata nyaya 1 nyaya yekukanga kweivhuka inyaya yakazototera kumashure tinoziva kuti chii chakakonzera kuti munhu afe handitika vana mambo isusu tapedza manje pamusina bvisisa ndepapi kubva pakutanga pacho hamusisina ngupanda kumbonzwisisa ndiri kumunyeperera handita pandikumbodzwisisa saka nyaya yenyu ita yapiwo kana kutsvaga mwana chiremba iye ngandiuze pasi kubvisisa ndopandikuda asi muri pabodzikana nemporofitandobva yazochinja bva yaenda kuna mbuya gatakata zimbuya mune chamakabata chiri kudini chiri kukonzera uku saka tichaziya ainga zvotaurwa kusvipa kwemudhara zvikubva kugeserwa kweava kusawirirana kwavari kuita kutaurika apa ko chii chikunetsai saka chitibatsirei ndopamazobvunzwa kuti zvikwambo izvi muchikuzvida here kana kuti muzvida kudzorera kumba kwazvo mukati hazvichadi avakazotaura kuti takawanda panapa mwedu wauramba wakanyarara pamwe pane vari kuzvida ake handiti inini hangu adikujekera panonijekera baru minamida kuchema uka muri kuti muite kuti mufi abude ataure ndokuti dare redu dini
Wozi kanongedzana zvibudi. Iyo mporofita utizi. Ndio uyu uyani padhuze. Aiwa ukatiza shamari ko. Zvokutoti watotanga kutotakura ukatiza ati unotogona kupinda dambudziko sha. Wosiwa nebhazi wewe uri kuti wakutotiza pana apa. Mukada kutiza isusu muchitora kunge tiri kutoita zvinhu mafanizi munoswera makutobvunzwa mapepa. Mukada kutiza. Muswera makubvunzwa mapepa. Basa ramakaita iri maenda mberi. Sisi tukutambere. Simboterere. Mubvunzo wandina ngeye mwana unosikana kuti zvirumboitika paari chaicho chimbori chii mati pane musikana ari yapo kuti zviri kuitika paari chimbori chii zvanenge yakadii zvichiitika kwari zvakataka muna Mei mwana wangu muchizvitarisa muchingozvisiya ini zvakadaro? Hatinozvitarisa. Saka nhasi zvauya mudare ka? Zvambouya mudare handiti? Zvauya mudare. Saka tibva tambozvimisa handiti? Zvine nhau nehurukuro yedu kutaurwa papi? Chokwadi. Ipapo. Saka isusu tinotumwa manje kuti tikanga tauya nemi mudare, tinemi mudare, kune nyaya dzinoda kutaura, handiti ka? Dzimwe dzofanira kutaura. Dzimwe dzacho dzinofanira kuti dzoperera kumba kwani? Kwenyu. Saka handizivi kuti kumba kwenyu imimi semunhu ana chiremba munokwanisa here kudzi ndiwo ani chiremba ato wenye mhuri baba takatoenda zviya zvekutomanikidzwa zvekufoswa. Saka mukati hasi chiremba wemhuri iye apa takatonyeperwa zanzi toda kukwira bhazi muprofita wacho ndiye kutokwira bhazi munhu wese 6 o'clock anonga pabhasi stop but vanhu vese vaungana pabhasi stop kwazozi road ndiyo iyi. Zvakatopobuda zvakanyikiswa njera makapu apune hafu kitchen ikaturipa ngaboye zvake apa ndizvereche aiko tibatsire timbomede yemani ine pandinoda kuti manoa wandudze kwasina kubvisisa padare ratataura tepapi ina hatitamangi bado abudisa mzimu imuda tanga ubva kubviri kubva kwatiri tikabudisa mzimu wenyu mzimu vawataura tichakuposei ife pa yeah chinyi chatinenge tichadza kuposani kana amati titange kubva zviri kubva kune mzimu wenyu ya ndofunga ndipo pane nyaya hombe baba anoda kubozi kuposa maposa mabvakare muchiposa saka kana mangotibatsira kuti mudzimu utaure zvinotisununguka saka ndo dzese zvawanga uri kuronga kuti handina kumbobva kuti chanye chadare payarambira nekwamuri kuenda muri kupata ichi muchisiya ichi bva mapata masiya ichi bva mapata masiya tangwe nekuti uda kungobva mzimu basi wekumba kwenyu isusu haune ine isusu udaidzei ubwere mutaurira nada tanizani mzimu wenyu mutauri hakungatiteanoni mimi tengeni kunenango tanizani mzimu habvi handisi kubva kuti dare rabva kupi asi kutangira pese pandakhalira apa ndiri kukuudza kuti ichi chabuda neuku ichi chabuda neuku ichi bva chati dzakati nekuti ndei kubvunza nkama yako here nekuti ndei kubvunza nkama yako kuti tambwela nyimwepo iwepo nemprofitirari mudadzaita chintu chiri sikireto meke ngakuuzeni zvechokwadi handi ndochamukude uyu ngataure zvipurondo tambwela nyaka kana ari kunonga kuti ndanga ndisina mwendo uri kukonza ndizvoka adadzaenderenyi kumprofitira achiti ndine mwendo tambwe vadzati paudiwa nkama zese paikubuda nekudzaenda kuyatora secha repaguwa remunhu ndorangada kukurapa here mokanda nemprofiti yako aripi ngawabwera ndida here ndo marapirana ane here ndipindureni ndokurapana kwacho ndozvautaura kuti pandakaita izvi pakatoshaisha kuti family yako ijeke bhozi iwe wakaenda uchinyepera kuti gumbo asi iwe uchida kutora ivhu rekumakuwa profiti yari usaka mutaura kuti mufi hakutereni here kana imwepo makatora ivhu rekumakuwa mukakanga mukadzi wacho aripi mutorwa ivhu remurume wenyu mokangwa pamoto wokangwa pamoto weswe sauti zvozodini hanzi toda kumutsa mufi aini ndovhara mufi
bwanyi wewe wakadzati wekhe wewe uda kumumusa mufi. Andimozoona manje. Muprofita ari kuti anze ini ndomutsa mufi. Profita ari ndomutsa mufi akutoti ema unisisa nebhazi mahara pano. Totuka mambo. Irufamba zvakanaka ende pekuti upedzisira yaifamba zvakanaka mazopedzisira makuti atisiziva kuti zvinoiti manga mukombera maoko ndokukanganisa kwamaita palibe poison asi ndikubvunza kuti uyu neprofita thangwe ranyu wali awa wakadzaita nzero dzekuti ngatimuse munhu kana kuti iwewe ndio wakaenda kofunza muprofiti yacho kuti ngatimuse munhu makakhala ere pansi mese semhuri changamiri atinogara tese saka waiwandira nzero zako zizamba yanga irimo zvinorwadza sei kuzi iwewe ndio wakatenga poison kupa munhu inini handina kutaura izvozvo inini handina kutaura izvozvo ndati thangwe ranyu iwewe muri awa udadzafunga kuenda komusa munhu wega aiwa takazoenda tese sefamily takazoenda tese kuti akaende korapiwa kwete kuti komusa munhu uri kuona pausiyana nyaya zako zikuita ngazi apa pane vamwe vada kupinda pane mwe mhuri da kupinda muda kutisungurisa mzimu ngaabudia vamwe bwerani imbogare pasaidi mbendenuka unozodedza mutanga mave pana nzero dzibodzi thangwe kuti habvi hatisi kubvisisa bvamuri kutaura